Oh. Yalla kid. Tipe introduction wadi. Yamana atiripo. Boy. Aiwa correct. Napasira kuona last year. Yaiwa. Happy New Year. Happy New Year mabirid. Yaiwa happy tese tirimo. Zita ndiano so president. Zita ndinonzi Mabhanditi. Ndakatumwa na Calaz kuzopedzawo basa. Unadzani? Mabhanditi. Mento. Ndakanga ndiriko muswe City Sports Cup Clash ndagumira musemi. Ndazojika na Juniors Praga. Maybe wanga utonoti. Alright. Mbona December hapa baba. Ndini banditi rakanda babayana nemapanga. Ndiwe banditi rakunetsa na iri. Rakanetsa. But chakaitika na Juniors Praga baba. Juniors Praga ndi mkoma wangu. Ndofunga matona chiro pa clash to wangu ndo yesaiza. Pa Juniors Praga ndasvika pakuti aiwa mkoma wangu. Chimbonzo ezvani nazvo but muri mkoma. Still though Calaz wabva pa club na Juniors Praga. Inyotawo mazano mkoma wari busy. Isusu edu vichazoita pamberi kana abvumira mkomana. Then aiwa mangoma musatichire. Next time toimboti bhima totora. Bhima unotora. Iwe usimbanditi leo. Aiwa ndiri yala mabirida ari Mabhanditi futi. Saka iyama. Mabhanditi in the house. Abakomana. Do you believe you say? Yeah. International again. So, ndauya nemangoma manda ndimarabha bendi kumangoma kutakuda vari intelligent kweteva pana vazura vave mazururandi mukoma vangu ichi chotoda pajajimendi vaita vana manyana ishiri dzakamara ndiri baba vavuzoreva kandiri mtara tenada kupikisa ada kuvira mahara tini ndine chipanza chiri kuzvipa mabara asazura hondo right but the movement wachano follow me there chinzwa tunakanzotenga nokwasai nawana devu ndichibva kujeri ndasangana nacho ndakadzi kufuridza mangoma ndinenge pombi mukaita zvemadrugs muchapfeka stombi malevhu kusiyana yogine bombi jondakadzi muri blessed yamuzi yedheni mandibvisa kujeri mukandipinza yevheni cup clash muzimba kwete kudhebheni wondida mumafarms nekumagadheni so K Jack Ruves K1K semabhazi ekwa KK ama 2K ngwambi ndiye NSK euda batista KM not okay danzi richitorwa nemazimk tasvikere ku-UK ndambobvunza PTK what is the movement wachano ndini ndakaguma kona chinzwa badest ndaona mazopera chinzwa manje big up Njonakadzi big up Sporo big up Calaz big up Windy ndaona mazopera kupera kungalibo ku clash kusvika pakudyiwa nemunhu ane kwash kupera kwana flexity tarisa izvezvi aikandira muti ndokupera kunga rasi pombi ndofunga izvezvi akupfeka stombi kupera kunga platinum prince chinzwa so sajulius handingarambe kandinyerere etingi wese angoshata tozvitingwere ende pathis time zvakutomakisa ngwere dzacho dzaplant mudhanzi dzawandisa Njonakadzi ndati I'm not afraid mumwe sebata ndinomuzora pabudti movement wachano chinzwa ndiri kuti jonda ndangachida muti ngende ndoda mukomana wa pula iwe siyana na maloti iwe wauya uchida kudhisa cheti medo Mabhanditi wakatsamwa Mabhanditi ndiri kuona uri kubata haiwa raspombi naraspombi platinum prince watsamwei takudo zvigaro zvedu tanyogara mudzimba iovyo masongo angaramba ingodziwa muwhatsapp Mabhanditi nefeso yangu yafamily mauya novyo makatsamwei maitwa sei kwarare it's been a long time ndanzi rakatura kuMabhanditi richipiwa kumabaransi uzoribvuta ikoko mauzoribvuta mona njonda zvinondirwadza ndinoona geto yuta akadzosa clash yaSauro naCalaz inini maiziya chii chakaita kwakaidzosa sei ndakaidzosa pakuti nini ndakanga ndapedza semifinal bvunza mufana wese amene wananzi wanana pondo saka uyu pondo ndofunga mumufarire imimi ndaona kana flyman chayakudhisaka kana ndofarira kutaura vanhu vanenge vari pasi pangu handidi kuti vanyeokwira musoro kwangu sainzwai pandikutaura ndikuti ndakati chikora vanhu zvikanzi nafantan mukoma fantan vakataiwa mufana yoga rikatidedze conquering family tipinze wekwaSauro kozi mufana yo you represent Calaz saka chimbodzosa clash yo ikanetsa but aiwa handinyepe mukoma wangu Juniors Praga vaipusha kwere zvekunyeba zvekudaroka Mabhanditi ndaona mauya makatsamwa ini nangu padaso rega ndikupe iri team kili chakaenda 8 lines pasina anopinda mulaini remumwe international again iri tama ereta
so ndakati so mangoma ndakamabereka ndakabhabhra bvunza natasha alisha vese nanabhabhra malines akawanda kupfuura ezebra paridhimu ndopinda ndichizora kunge cobra activity mostivity kahabiti vakundibhiga just because creativity ndauya zvangu kuzobhadhara kakrediti paridhimu nemalainchingonpai ridhimu rongoti ngende ndoda mukomana warozi ulengende taipena mbida inenge fende nekuda chisauro ichazvisavende but ho libo uyo ndati ho ndoda wachona akamdya iko kutyo aiwa so ndikati ayamabhiritama ayamagets ayamabhiritama ayama1 ayamabhirita inzonze njonda bhanzi chinzwa chibvunza bapraise abapu vakanditira dzungu abapu sevadya sadza nemapapu mumwe wavo opuza seaita mungu yandakakura ndanga ndinasendeke nadhumo tanga tiri team 1 tichitara tsumo mukoma chakazulu avo ndo vaida lumo kwisirwa mushonga ndokuenda kumagumo angarima 1 tina mukoma lobhengula kutengesa nyika avo ndokupiwa rula ama isaka ndo maivadharula musade kundipikisa ndongu yandakakura ese kunge keyboard ridhimu ivhiri inini ndiri madigadi zvandiri np kumanisa nsaka hadibodi always flat foot ucheka kana dashboard chibvunza veterinary paruwa localboard dzangoma dzine mukaka saka dheribodi chinzwa vese vongotinawachano terera boys takuzvichinja saka takumbozvichinja vakadzi vomboita maninja hiv yava kupedzwa nejinja todya imbwa dzese kiti yova dhenja vakadzi votirora votitengera marenja gore rino takudombororwawo kuridzirwa muridzo chidaidzwawo varume takudombotsomwawo yawachano chauya nemvura yengoma aya maflads ndine ngoma dzisekuita kunge mapodzi sekbeting ndikungofaitira maodzi ndine mapini ivo vane makodzi ndine mabhizinesi hobo ari kumali ari jamaica ndiefashion rekwa bob mali ndiriona kana jona bvunza vepaponi ndine mahoyo nawachano mashoko makuru ndapiwa namukoma Kalazi vati ndicharira msvingobuda tunazi ndombosiya slipazi chilana na chipazi uya kuyalazi unongonanga mbilezi wemistepana diplace jaja mofibles bombo clamento no man can kiss ndadzuka kuclash vachapamhanya race handidi featuring nema upcoming face boss chipas uyo makampao motors emakamutsvagirawo tape yetoyota nekuti pari zvino njuga dzakarema 3 tamtutsva uskudiri kamhima Mabhanditi Mabhanditi mangu yangu shauda vamwe chete kubva kwararo mbobudikirawo sistrani makaitwa sei isusu tendichida mukutora daka yala kid fichimento Mabhanditi Mabhanditi tikatumwa namambo tofana kuita basa ravo bosi tikakundikana togona kufanda saka tine mamwe mabara atinawo rekatimba kuzorodzai pacheni rekatimba kuzorodzai